Manyasha. Mapurisa vesa Sabhuku Manyasha. Mukamuda dzoma zitanyu itatu tiri pano. Akuno uramba makanyarara. Inspection look. Inspection good. Right, tipe inspection report. Takasvika panzvimbo. Plaintiff anova mapurisa achiti Sabhuku Manyasha wakatora nzvimbo yangu yezve haasi kuchatambira mutero wangu wemunda wangu. So sawa mapurisa wanga wachitiwo pakaiswa waya yakatoiswa ipapo pamunda pangu. Sabhuku Manyasha wachiti hapana waya. Ndobva dare ratituma. Panzvimbo ipapo isusu takaona pakaiswa waya. Zvaiva zvaipokana na Sabhuku Manyasha. Kuti hapana waya, ipo pane waya itoripo. Waya ngekare inyowani. Waya inyowani. Yakaiswa ipapo. Takaibvunza kuti waya ndeyani. Wakati waya ndeye umwe musikana ari kuAmerica akafenza ipapo. Musikana ari kuAmerica wakapiwa ndiyani? Ndofunga zvakuda kuchizwa kuna Sabhuku Manyasha kuti I think nyaya ndiyo yemutero handiti yekuti mitero yakambobhadharwa yobva yazozvi all of a sudden chatambiri mutero wako ndiyo kai ndobva yazozvo pane tumwe vantu wana tudiki tune twane land twakaloketwa land ikoko ndizvo ka ndati ndizvo here ine nyaya yetuwana turuzi twakapiwa land ikoko land iri dispute tikutobhadharwa nemutero ndiko ndiyo kai I remember iyi nyaya iyi ndakaidzosa kuna Ishe Mukana ndizvo ndakaidzosa kwa Ishe Mukana Mushe Mukana nakati chii Ishe Mukana apo ndakasvika kumakanditaura kuti ndamutaurire kana wamutaurira kuzokufonera ndakataura kuti wambataura kuti kuzonandifonera saka ndisizotoka zofona. Yes, akandifonera ka ndikataura kuti I've referred nyaya yaSabhuku Manyasha namapurisa ikoko muite sei muitarisise muipedze kuti nyaya imire zvakadii zvakanaka. Saka hamusati magara dare? Takagara dare. Makagara dare? Ndakatonza ndikasenda bhuku racho rine maminitsi netsamba yakavakazi chii? Maminitsi takaita nababa takataidzwa naIshe Mukanana. Tadaidzwa naIshe Mukanana ndobva yataurwa nenyaya yemutero. Ndikanzi wakaramba mutero sei? Ndikati aiwa ini chinyaya iri papa ndeyekuti munda uyu wakanga watondiwa nevanhu vairi, saka ndakadaidza inini kuti daidzai baba wauye kupi, wauye kuno. Saka baba havana kuzouya kuno, havana kuenda kwaShe, wakabva waenda kwamama. Saka right ndobva wabvumirana nemuridzi wemunda ari pano. Right, iwe unodini unoguma wakapanana mademarcation akanga ataurwa namai wakawapa munda. Titori nemaudhiyo acho takafonera tiri pamwe ndokudaidza sekuru Ishe ava wakaramba kuenda pakuzoisa mafoni kwetakaisa mafoni edu ndobva aiswa ndobva tinawo maudhiyo acho then ndobva wachinyora tsamba kwamuri inini ndobva ndaenda ndobva ndasienda pamai yavo. Ndinotaura iyo kuti nyaya yemutero taigadzirisa. Uyu achabhadhara kusaidhi kwakapiwa, uyu achabhadhara kusaidhi kwakapiwa, uri same munda. Ko yanga akabhadhara yakazochaita sei nemari yake yemama akambotora? Takatora ndiyo saidhi racho iroro rakanga risina hatina kurisa waya. Murume wepakaya panapa akaburitsa marisiti ekuratidza kuti anga achibhadhara mutero for land dzinokwana E3 2 years. Nduti nzvimbo dzacho minda mingani? Pane risiti wangu 1 apo ndakaenda kotera pakazondirambira yemunda iwo. Munocherera minda mingani? Ndandotera munda 1 wenyu chete? Wemukorore. Wemukorore. Alright. Ndosanduti inini munda wemukorere wakasiyiwa here kana kuti wakatorwa pajudgment yamakazoita kwaMukana? Hawana kusiya. Wakatora. Munda wakatora. No, izweka zvinondiibva zvandivhiringedza nayo.
uyu ruti wakasiyiwa uyu ruti wakatorwa saka muruti ndizwe mudare racho makati racho rakazi wakawirirana uyo ruramba uyu ruti wakatorwa iyi muruti wakasiyiwa murutima wakauya kundoasesa se wakauya kundoasesa vachizviona zvakaitika izvozvo kuti kwakasara ndiko kwakanga akapiwa kwakafenzwa ndiko kwakasiyiwa muridzi wemunda ndo zvakaitika kana assessment zvapaikava ichiona handiyo kweseni yangu inini chakazoti ndirifei nyaya ibheki kuna ishe mukana yanga iri nyaya yekuti murume uyu akauya achitaura kuti ndatorerwa minda yangu yandanga ndichiterera makore ese aya asi pandazoda kuenda nemutero gore rino iri mutero wangu wabva warambwa handizvo kwichizi lendi iyoyo haisiri yani yako ndo mazwa ndio nyaya ndakazwa handiti saka argument yangu ndikazobvunza paya ndikati mimi sei mamuri pese mamuri kutora mutero wemunhu uyu asi hamuchadini mubva mati hatichatambiri handiti mukati aiwa pane nyaya yekuti umwe mwana anga achibhadharirwa munda uyu kamwana kai kadoko murunzwa kamwana kai kadoko plus munhu uyu unonge muuyu here makataura zvakawanda zvakamakataura ipapo handiti tofatati ano its okay ndakurifeya nyaya ibheki kunani kuna ishe mukana saka inini ifollow up yangu handikuita hangu ndizwe kuti zvamakaendererawo kupane zvamakaona here kana kuti hapana because kana uyu ari kutaura kuti lendi yendanduti yacho ndakatorerwa ndakandotorerwa ndo zvari kutaura bambo ndakatorerwa ngatiti pane vanhu vakuru kudai titaure zvinhu zvakarurama hamuna kufonerwa hawana here kufonerwa nambuya mhara muchitaurirana mbuya mhari sandi yakanipa munda mbuya mhari sandi yakanipa munda yamuri kundipinza pamusoro yemambo mbuya mhara wari kutaurwa iwa hausiri wakanipa munda murume wavo ndo wakanipa munda wachiti munda uyo ndiri kukupa uyu wanga uri wababa wangu saka ndida kubva kuno ekuenda kogara kuharare saka dosiya munda wababa wangu ndapa wendinodini wandinobva tapiwa tiri 2 munda 1 nyadutu kubva iswa kupasi nibva ndaiswa kumusoro nyadutu uri kunyanga nditicha wakatoiona neumba yacho utakagarirana nani nyaya yenyu kai pane kakunyepa kakawanda kune munhu wekuamerica kuti ko uyo kuamerica uruzi the owner who is the owner uyu ari kuzi wakaisa fenzi wekuamerica wekuamerica manje apo wakabvutwa ngewamakatuma wakati kwazi tida kuisa nyuchi paarea ipo papo saka takaisa waya wachichibvunzozi waya ndonga wamutsanangurira wakomana makaonei chaizvo ndaona fenzi nyoni ndakabvunza iwe ari kupiye aruzi ndiye muridzi wacho welendi ari panapa aripo ngasunge to mumuoni uya apa shamara nefenzi yacho manakire yakaita nemadhurire inoita iwe iwewo kutenga fenzi yakadai iwewe unozoona idzi dzadziri kuti kwazi iwe ndiye muridzi wefenzi masoro izi manyasha no iri nyaya pande kuti pana 2 vanhu varipo vasikana vairi vari kunze kwenyika ndo dauta nawo project yeshinyi yekupfuya mbudzi neuyu nenyushi asi akatomboramba akati kwazi uyu ndiye muridzi weshinyi lendo nefenzi yacho unoto akatenga fenzi yakanaka kudaro iwe ndiye muridzi wefenzi hausiwe muridzi wefenzi ndiye muridzi wemunda saka waizi ndiwe muridzi wefenzi pakudii inini ndini muridzi wemunda aiwa ndiwe muridzi wemunda asi hausiwe muridzi wefenzi saka muridzi wefenzi ndiani muridzi wefenzi zvakaita ndizvo ta project yetoda kuita yeAPI yakagadzirwa izwa shanga
kana tiri kuti muridzi wemunda ndiani, tiri kuti munda nezviri mukati mazvo. Ndio zveturiyo. You cannot own munda usingaoni mapo zviri kuitwa pamunda pacho. Saka unoti ndo wako pakudii? Saka uri kuti ndeye wako sei munda, kana uchiti munda ndewangu asi magwere nenzungu zviri munda zvacho hazisi zvangu. Wakarendesa here? Wakarendesa kunani? Wakarendesa kunani? Kuna Linda. Lindani? Linda Mzenda. Lindani? Mzenda. Mzenda uripi? Ari ku America. Ari ku America. Kumusha kwake Linda Mzenda yonke. Kumusha kwake ini ndinoziyana na Sabu. Iwo wakamuona sei Linda Mzenda? Linda akaonekwa nini? akaonekwa na Linda akaonekwa na Sabu. Shamwari, tati Linda Mzenda wakamuonepi? Linda ndakamuonera kwa Sabu. Linda wakamuonepi? Kwa Sabu. Uibva waziva wamuona kwa Sabu? Ndipo takataura nawo yeproject. Iwe ndio wakataura nyaya yeproject? Ndiani akataura nyaya yeproject? Sabu kuna Linda. Na Linda? Iwe wakubva wapinda papi iwe? Ini ndakazopinda pakuprovide land. Saka Sabu kanga yako kukumbira land iri kana kuti kukutorera land? Ipo papo. Haana kunditorera. Ndikubvunza. Ndati Sabhuku anga yako kutorera land here kana kukukumbira land? Ndikati kukumbira. Ungati sei? Kuti ungati ruzi. Sabu kumataurira vakaita vakanditaurira vachitaura nyaya yekutrepa nyuchi. Issue yangu Shamwari iri panyaya yeownership. Kuti kana uri iwe muridzi wemunda andizvo Sabhuku akakudaidza kumba kwake aina Linda Mzenda, nyaya yawakanga wakudaidzira iwe naLinda Mzenda yakanga iri yei? Yakanga iri land. Kuti uwakuwa kukumbira pekusenzesa land yako here kana kuti wakutorera land yako kana kuti watengesere land? Kuti wakumisa kusenzesa land. Iwe ndobva wapa. Makanyorerana pasi? Hatina. Saka hauna kana chinhu ipo ndikati iwe naLinda munozivana papi, hauna kana chinyowa kana chii? Handina. Linda utomuzivi? Linda ndakangomuzira musi wacho iwo. Mazvatoperera? Ava ndiani avo panyaya yenyu? Ava manje zvawakaita sekuru ava. Sekuru utsapauta wakapuwa munda nasekuru wangu ini. Nambuya Marata urwaya. Sekuru wariwo waenda kumba kwasekuru Tsapauta. Vaiwirira nainge tishamwari yavo. Ndokuona mukororo wasekuru Tsapauta arikubikira mutsapi. Handiti. Sekuru kuti magarire baba Tsapauta magarire makaita nemwana nemuroora. Haiti. Ngauyo ndimudimburiro chipisi chemunda wangu. Handimunozvona. Ndobva wadimburwa munda wechidai. Kumusoro kwakatiswa zvirongwa. Kuzasi kuno kune makondo anobva kwachidai ematombo. Paanogumira ndo mugana. Saka kwababa Tsapauta ndiko uku kwemukororo wavo. Inini kwakasara kuri kwedu ndei uku. Munda uku wakwenda kachiitwa. Sekuru wakabva wachiti 2018. Ndopo wakati no wakwenda kuHarare nyama dzakurwadza. Zvikazi muzukuru wangu chisara nepayadhi apa. Neuku ndo kumunda uku. Kutaura kumunda ikoko. Ndo munda wavo iwo. Iwo pandaona pawapotsa pekuti azi munda wababa wavo. Munda wababa wavo uripo. Wababa wavo uripo kwete uripo. Pamwe pese ichirinda agreement kuti pane munda wababa wavo tapazwa. Then pane munda wawakapiwa. We are also in agreement kuti munhu mupurisa akapiwa chii? Akapiwa munda. Zvamunoziva meso zvesho akadii? Akapiwa. Asi the issue yaapo manje yayekuti iwewo pakapiwa mupurisa ndisekuru wanga uripo here? Pakapiwa sekuru wavo munda. Wanga ine makore? Ndandine 13 years. Wanga ine makore wakati? 13 years. We maina. Saka utauri chii? Hauna nyaya? Akapuwa pakagurisa muchinda. Ndemi makuti no sekuru wakanyanya upa pakagurisa. Mirai. Nyaya yenyu pairi complicated. Nyaya yenyu pairi complicated. Ndepekuti chekutanga there are no documents to show kuti pane zvakamboitwa pakati pasekuru wako nasekuru. Hapana. Iwewo zvauri kutaura kuti unoziva iwewe. Handiti it's hearsay.
Andizwa. Ichi ESA. Andizwa. Because you are not part of the agreement that was made. Andizwa. Aona ndi sekuru wako yokuti munhu ari kutambudzika. Sekuru wako ndiye aita decision nambuya kuti ngatipe munhu pekudi pekugara. Iwo wapinda papi apa? Hapana. Andizwa. Saka nyaya yekupana kwa sekuru neuyu hatidi. Amkwani. Bambo. Tore murume phone. You go through this chair. Kana tine zvatikuda kwamuri tinokurequesta kuti tinoda zvakati. Muda rekoda. Uya mumire pane varurekoda. Vamabhabhizo kuri. Dari matsveta. Right. No, musamhanye mberi benyu. Mukati mhanyira mberi machitotaura kuti pane zvamunoda kuisa pakati apo. Muri kutoya kuda kuti vhara kuti tisasvike kumberi kwatinoda kusvika. Zvino isu hatidi tikati kuda zvatinoda kwamuri tinokubvunzai motipa. Hatidi kukanaba. Tinogadzirisana kuti zvinhu zviite sei? Zvinhu zviite zvakanaka. Andizvo. Asi muchokwadi chatoda kuti ngataura nechii? Chokwadi. Ngatisanyeperana. Panoda kukumbirwa ngatiite sei? Ngatikumbirane. Ndizvo handiti? Right. Because munhu kana akapiwa chiro nemuridzi wechiro akadini? Akapiwa. Imi mesa hamusina chekuita nechinhu chakapiwa chii? Because chachani? Chake. Akapiwa nemuridzi wacho chinhu chichi? Ichocho. Don't try to own chinhu chisiri chako. Bhutsu dzasekuru wako handi dzako, ngedzasekuru. Dzichaita dzako wapiwa panhaka, sekuru afa. Kana kuti sekuru ari mupenyu ndi pano ndi muzukuru, idzi ndatenga dzimwe. Dzadzani. But as long as dziri pasi pemubhedha wasekuru, sekuru ari mupenyu, handi dzako ungambobira kudzipfeka. Asi unoti waenda kujaivhi kana kubhawa, wachena, wapedza usvika paomba chinotanga kuuya musoro mako kuti dzosera bhutsu paudzitora because handi dzako. Ndizvo handiti? Tiri kuti land bambwe. Yakapiwa bambwa. Handi yenyu. Handi yenyu. Yakapiwa nemuridzi wani? Iwewe naSabhuku you entered into an agreement nemunhu outside uyu. Munhu akapiwa land. Maita enter into an agreement nemunhu. Land yacho musina. Mumwe machitsvaga wakapusa wekugenya vhurira. Mirai. Because imi Sabhuku. Handizvo. Section 26. Traditional Leaders Act. It is the duty and responsibility of the village head to receive and accept new applications for settlement in his area. Meaning kuti authority yeland yese munhu ane mararamiro ekupa munhu pekugara ndiani? Sabhuku. Munhu anoziva pane land isina munhu futi ndiani? Sabhuku. Saka makashaya here mujenya Sabhuku pasina munhu pekuisa nyuchi. Pane kotora minda yemunhu kufenza kuisa nyuchi. Imi muri muridzi weland. Mirai. Ndoda kuti muzondipindure. Ndio zvinobva zvandivhiringidza. Your people wane responsibility inofanira kunge ichiti vanhu vakatarisa vari musociety kuti Sabhuku akasvika panapa zvinhu hazvikunakiri because munenge murikuzikana kuti munoita zvinhu zvakadii zvakanaka. Noti ukazwa uri munhu wanhu uri Sabhuku wanhu vari chizwa kuti pane zvauri kuita zvisina kudii zvisinaonaka. Nyangwe dai ndandiri nini imi maizviziva kuti bamba wari kubhadhara mutero weland iyo. What did you do to stop him? Kana land yanga iri yenyu. Yes. Aiwa, taura hako free, usambovhunduke. Ndati nini, iwe ndiwe muridzi werendi. Asi uri kuzwa kuti sekuru ari kubhadhara mutero werendi yako iwewe. Sei wakaramba wakanyara? Sekuru haasi kubhadhara mutero wemunda wangu ba. Vari kubhadhara kwavo. Vatore mugani.
utoni chimbuya mbuya izwa shamwari dai panga sekuru asiri kubhadhara lendi isiri yake ba munodai musina kuuya kudare kuno kuuya kwamaya kudare kuno kumakauya nekuti sekuru vari kuti ndakada kuzobhadhara mutero kwasabhuku ndokubva mutero wadii warambwa isi angaona pane nyaya chinduta kuti anakasandata chakaunza nyaya iyi kudare kuno inyaya yekuti vakuru avo vari kuti ndakada kobhadhara mutero wandagara ndichidini ndichibhadhara kwasabhuku sabhuku wobva ati hauchabhadhari chii mutero sabhuku wobva kudaidza iwewo namuzenda urikuzwa nyaya yacho sabhuku wobva adaidza iwewe namuzenda mobva mati munda uya uyu muri kuregera kubhadhara chii wamanambidza kubhadhara mutero mobva maenda kuisa an expensive fence mobva mati iproject yechii yenyuchi project yenyuchi ngeyani Linda mzukuru wangu mwana hanzadzi yangu then ava ndisekuru wangu munda uri kutaurwa changamire haurimike matombo uri matombo kudaro izvo saka sekuti ndakatora sekuru ndikati ano sekuru ndisingazive vanhu avo zvavakandita pakuuya fanika kugara kwamakaita imimi ini ndakauya 2015 kubva kuendere kwadaidzwa kunzi uya utore bhuku iri saka nguva yandakauya ndiyo nguva yakaita vanhu vachingoita zvavanga vachingoita zvavanga vachingoda vachipanana vachiita iyo sekuru mhara iwavo chaivo chaivo vachinzi vakuda kuenda vakasiya vaita izvo zvekupa vanhu kuti minda zvisiri responsible kuti munhu anopa munhu lendi isu takamupa lendi ndisu vakapera kugowa malenzi avo sekuru kuti iwewe torapa iwewe torapa saka pakagoyiwa munda wawavo vakagoyiwa uchinzi unoguma apa pane goronga riripo kwakasara isu tikafenza kumashure iyo vataguma mugoronga iroro goronga iroro pavaiende nguva nenguva ndiko kunorimeka ndiko kwakune dzimba dzemwana wavo avo zvine odhe tinayokuti munzwe mbuya vachitotsautaura kuti takamupa kuguma mukagomba taguma mukagomba iyoyo pamunda iyoyo akapiwa nasekuru musamubhiseba musiye tikati aiwa hatisi kumubhiseba isu nzvimbo yasekuru iyi ndiye toda kushanda nayo ine matombo iyi toda kuisa chi apiyani hatina kungotanga nekungoti ndatanga kundosvika pamunda pemunhu ndoisa fenzi ndakatanga kutotaura nevanhu toda kutarisa chirongwa ichi nechikuti tikakwira mugomo umo tobva tadai toisa fenzi inini ishiri pekuti mutero hamuna kutambira sei mutero wake zvakaitika kandi zvekuti nguva yakati takaita nasekuru avo kwakuchiti waunza mutero wakaunza mutero ndisipo bai wakasvika vapa mai wapa mai kuizwa isabu kusawapo kwenyu handizvo hazvinei handizvo because pamakadzoka mari makapiwa ndakapiwa mukataurwa kuzi yabva kuna sekuru ndiye mutero sekuru tamupa risiti handipisi risiti ndisipo mai vanotambira mari badzi saka orit saka risiti yavo yavainayo yakazobvepa wakauya mai vakandipa sabu dati risiti yavainayo yakazobvepa hatina kutovapa marisiti rwaire 2024 aiwa before that mashure raitika munda uyu indaiziva kuti ndiwo kwamhara auya aingoya ndonitaura kuti ndikuteerera kiki ndisingazitozivi kuti munda wake uri papi varume something is not clear to me. There's something pakawanda pane something chisiri kubuda pandiri pane something chisiri kubuda pana chisiri kubuda apa inyaya yekuti muridzi chaiye akapa munhu lendi ndiani mugano wacho ndeupi uyu ndeupi and because inini maiwari dambudziko rangu inini hombe ndiri kuti mukaona sabhuba mama kutaura futi nenyaya yekuti sekuru wacho mhara akapa wanhu lendi distributor lendi zvisiri pamutemo ini ndisingazivi and things like that maakuwanza kwekutaura tunotipa manje pfungwa dzekuti no dai uyu anga aripo and on top of that makutaura futi kuti uyo muzukuru wangu umwe wacho ndisekuru so it means apa manguva yari sekuru nemuzukuru muda kurwisana nemunhu saka sei makatadza kushandisa domestic remedy kana muri paukama hwenyu ipapapa
makatadza sei kugara pasi paukama muchigadzisana paukama? Musamaiza waya. Makamudaidza wabvunze sekurawa mwana akauya ndobva ndamupa akutera mutero Chingopindura mubvunzo uyu. Pamakaisa waya makamudaidza wakadaidzana wakadaidzana nase taura tisi Right. Nyaya yemunda takatoitaura last year. Mirai. Pakaiswa fenzi ka. Sekuru takavataurira. Vakatouya tikatoradzana mugano wakabvuma. wakabvumirana Nasekuru apo. Ndikatoti sekuru hero kuya kwaro Nditaura mukomana wanhu wari kunyepa zvinhu zvacho nga uri kutaura zvinhu zvese zvauri kutaura panapa. Wataura manyepo straight. Waya wakaisa apanoenda kuona akauya kumba kwangu uya kotaura kuti takuisa waya. Ndakazotora waya yaiswa. Ndatoita zvokutaura kuti iwe undogarako munhu wapera. Tati munhu wapera kudini kwasi. Kwira uende kuona ndopa ndakasvika chiona waya. Usati waiswa waya ndakanetsana naye sabhuku. Kundizoti muda kutora munhu wangu. Chirudzikwa zvaunditaurira zvaunonditaurira ba ndini sabhuku. Ndakapewa masimba akawanda. Ndinoita zvandinoda. Mazo musamuzwe wari kumupotera sokumupedzera nguva wanhu. Tinodzoka ipapo samanyasha because imimi pamakabvunzwa dare rekutanga riyai makati imimi waya hakuna waya. Ripoti yabuda apa yati vanhu vakasvika kuine waya. Saka Mirai ndapedza sabu mirai apa wapedza padare handiti munotora othi yai yekuti muchataura chokwadi handiti tikati isisu tiri kuenda padare totaura manyepo hazvitibatsiriba. Pakanzi makataura nyaya yekuti waya mukati hakuna waya ba. Ripoti yati waya iriko. Makadedza munhu here pamakaisa waya? Muruti makamudedza munhu ari kuti hatina kumubvira tambodedzwa ba. Sabhuku muchiri reliable here imimi pakumirira changamire muri uko. Pamusoro tautaura nyaya yekuti sabhuku musakanganwa basa renyu nachangamire. Kuti kana maya panapa munobatsira changamire kutarisa muri kuseri ende mukama akubvunzwa panapa munotaura chii chokwadi chese handiti. Ndiri mungati pane kakusawimbika nekakusataura chokwadi karipo because maaconflicted mane paita ukama apa kuna vanhu vakaisa waya neboundary because panoiswa waya pese kada tisina conflict ba tinotodaidzana kuitira kuti mangwana tisazodzipure mapoba ngona shamwari ndakuda kufenza panapa mugano wangu uri papi muchitotaura angadai asina kuya paita nyaya mbiri nyaya yewaya nenyaya yemutero. Mutero wakarambirwa ndakutofunga kuti makauramba because makanga matotora nzvimbo iyi because nzvimbo yamakasara nayo imimi baba ndiyo yamaiterera here kana kuti nzvimbo yakafenzwa ndiyo yamaiterera Paifenzwa nikapisika kasara ende handiti kapisika cho wakandisira ngendaya kuti wakaramba mutero yakuti wanga wakandisira kapisa wakati kupiraiti tikapisika cho ukako akotakusira saka takutora mutero saka wakatoti kuzva usina munhu aba muridzi wemunhu wakudini wakuuda. Alright. So zvamuri kutaura ka muri kutaura kuti fenzi yakaenda kodambura nepakati pemunda wenyu yadambura pamunda wenyu umwe munda wakabva wapinda mufenzi umwe wakasara kunze. Muri argument yautaura yekuti saka imi kuramba kwamakaita mutero makabva mataura kuti even nyamwe nekunze kwefenzi kwacho hakusiri kwako because izvo zvizvi muri kutaura here kuti imi muri kuti murume makabva mamuti hamuchabhadhari mutero iyaine mundo uyu. Aiwa ngatidai so right. Warumeka ndandakapa nyaya iyi kwamukana naka but I'm smelling a red. Find something isiri kubuda clear kwandiri. Something is not very clear to me. Ndoda kuti muite revisit this thing musi weTuesday. Ndoda kuti mukwire munoona mukana mobva maenda paground nevarume avo. I want to know agreement yakaitwa between sabhuku uyu namuzenda and I want to know kuti muzenda ndiani. How did that person come into that area? Ndoda kuziva futi kuti project iyi project yenharaunda here, project yemunhu here. I want to know. Then kechitatu I want to know the actual boundaries dzemurume uyu nedzaSabhuku.
because it seems minda yasabhuku inenge iri padhuze futi papi ipapa iri yakasiyirwa iri yakasiyirwa uyu because chiri kundirwadza inini chandisingadi inyaya yekuti ndiri kuzwa kuti wese they in agreement kuti zveshuwa murume akapiwa chii then chimwe chandisiri kuda futi ndechekuti when this happened this man was a minor uyu haana chaiziwa anga ari mwana uyu saka he cannot stand here 25 years later achitanga kuya kutaura chinhu chakaitwa kari kamwana kasingabvumidzwi kumira muchii mudare kumusha kwenyu besides iwewe hakuna here umwe munhu mukuru bambo sabhuku muri umudairei ndimi ndikubvunza ini miri ndabvunza iwewe shamwari ndati kumhuri kwako iwewe kwasekuru wako hakuna here umwe munhu asiri iwewe chete is a simple question ariko yes ari kupi munhu iye ndigogo ari kuharare vachemberi ndigogo audio yacho ndigogo chete hakuna umwe futi ndati hakuna umwe futi here ndigogo badzi here saka mumhuri iyeyo ndiwe nagogo chete muri tu ndindazvisara ndiri izwa shamwari ndati mumhuri mundiwe chete here nagogo muri tu mubvunzo hapana natete saka urudzii wana tete hawaripi vanatete vamwe vari kusouth africa wana ari kuharare wakuru kwauri wese wakuru kwauri wanoziva here nezvekupiwa kwakaita lendi nasekuru vanozviziva saka I think chiva maita find out kuti musikana ari kuharare wacho ndiani anofanira kuuya panapa next day tipedze nyaya because iyi asi dzokai muite zvandataura kuti muende kuita kudenga pane zvinhu zvakawanda zvinhu zvamusina kuita sei zvasina kubuda apa zvatoda kuti zvibuda maactual chi boundaries neminda yacho original minda yani yasekuru wake kuti yanga iri original minda yasekuru yake yacho ndeipi yakapiwa ndeipi I also want that teacher akagurirwana neupi neuyu kuti auye panapa futi as a witness because pakapiwa murume uyu ndo pakapiwa futi nyadutu but chandiri kuda is not the boundary chandiri kuda inini ndiri kuda kuti nyadutu auye ataure apupure kuti awo pawakapiwa wari 2 handizvo uyu akapiwa kubva papi kusvika papi iwe ukapiwa papi kubva kusvika papi and pawakapiwa anga aripo ndiani chii chakaitika tine zvakawanda zvatoda kuziva kubva pachii kubva kuna nyadutu so nyadutu is supposed to be here because he is also a beneficiary kubva kuestate yache yamara and he is also a key witness kupi kusaidi kweuyu because uyu right now ari kutaunga ari egaka but hasi egaba ane vamwe vanhu vawakapiwa navo minda because sabhuku mataura futi mimi mukati mharanga akasiya apa vanhu minda so it means kuti pane vanhu vakawanda vakapiwa minda namhara saka dai vanhu ivo tavaona wese wakapiwa minda nani namhara tiyase kunzwa chokwadi chiri papi ndingati pakupuhwa kwawakaita sekuru tsapauta nasanyadutu wakatanga kuona sekuru tsapauta 2005 then sanyadutwa wachibva wazopuwa 2015 havana kupuwa nguva yakafanana ini ndichibva ndazvichisara neportionurikudzoka mashure ndirikumati pamwe undisumudzira moko pane zvoda kutaura zvinhu zvinyowani zvawambotanga kunditaura ndizvoona pauda kunditaurira ini ndati vanhu vari kudzoka ipi avo vari kudzoka kuground wanoite thara chii job ndiri kuda the actual boundaries ndiri kuda mabeneficiary kubva kuestate yani yasekuru ndine zvinhu zvakawanda zvandiri kuda because I also want to know because zvimwe zvinhu zviri kuitika kujenya uko vamwe vacho mamuri kugara mujenya umo makasobviswa kudhara mujenya umo nenyaya yekuzvipindira ende vamwe wenyu makaramba kubva umo asi mari makai ende kuramba makagara kwamakaita kuseri kujenya uko muri my illegal settlers saka I cannot allow my illegal settlers to pass out land which is not theirs land yese iri kuseri kuosborn yese istate land
because vanhu vese vakabviswa, vanhu vese vari kuseri makabviswa, mukaiswa dombo rutinhira, wamukaiswa hondevhari, wamukaiswa gokwe. Hapana akambopiwa, wamwe hapana munhu akambopiwa exception bau kuti ndinga ari kusarawo. Saka muri kurwira chinhu chamusina mese, hamuna chiro bai, mese hamuna chiro, because vanhu vese vekuosborn they were relocated. Ndotoshamisa kuona izvizvi kuti kubva paosborn uri kutoona kuti pane misha ya within 50 meters kubva mudhemu. Muri kutengeserana land zvokubirana mari paseri apo. Muri kutengeserana land paseri apo. Land yehurumende. Hurumende yakarelocata vanhu vese vanga vari kuosborn. Endo wakapiwa mari. Endo vanhu vakapiwa mari. Vanhu vakapiwa kwekuenda. Padombo rutinhirapo. Gokwe. Hondevhari. Kelly's Park. Kumaenda aenda kwese ndo vanhu vakabviswa. Ndotoshamisa kuti Osborn muri kutsvagei. Muri kutsvagei mitotengesa land. Muri kutengesa land yehurumende. You are busy selling state land. Zvisiri pamutemo. Iwe uri kurema land kusekuru wako. Sekuru wako akabviswa kare ndosaka ari kuHarare. Wakapiwa mari imba yakatotenga kuHarare, wakatoshandisa imwe mari yakapiwa apa. Heri location kunotenga imba kuHarare. Ndosaka haasi benzi basekuru wako akangwara. Uruziva kuti wakabviswa apa. Iwo hakuswera pano pakaza pasina vanhu. According kuhurumende izvozvizvi paosborn apa hapana munhu. Pane mvura nedhemu badzi. Hey, there's one. Chakwenda kugorogodo. Ndina mepe yacho. Iyo kwari urira kwacho ikoko. Minda yevanhu vakaloketa. Makutana chokwadi maisabu. Chinyararai. Muweza ringa mukona. Techi kutaura kana muri kuya panapa. Taura chokwadi. Ndati shamani. Taura chokwadi. Ndakuti panapa ya panapa. Kana mau ya panapa taura ichi. Taura chokwadi. Musada kuya panapa muchinyepera kuti nyepera pa. Murunzwa. Osborn hapana usikazivi history yechi yeosborn. According to the map yehurumende izvizvi kubva pahamba kwapa kupota kutendera kudai kuenda kukwira kudai kusvika kuti adosvika kudhuze nekukona kwenda kwamatongo kudai kudenda kudai pese parunzi. According to hurumende hapana vanhu. Vanhu wese wakaitwa relocated, wakapiwa compensation. Asi nhasi iwewe uri kuya sekuru wakarelocatedwa kuenda kuGokovhara ambao vaenda kugara kuHarare. Aibva ashandisa mari yakapiwa nehurumende relocation kotenga imba yake kuMbare. Nhasi wakoclaima the same land yakapirwa mari nehurumende. Iwe wakutoisa nyuchipa papo chini ndepako. Imisabvuma murutsigirawo musha. Amutsigirawo zvakanaka. Wakuda munyaya munyaya mukati make. Useka murimo. Angamona nyaje bani. Yeah. Angamona nyaje bani. Mutori nemhosva yenyu. Vanhu vese muri pasera. Nasabhuku wacho. You are selling state land. Sabhuku akasirwa minda ndiani? According kuhurumende tsamba yekutokasira. Mungatinyepera hasekuru akazoenda kuHarare ngekuti old age akati achazokwanisa kusira ndazodai. Munopuwa tiri mabharanzi ere? Munovuva kuti tasakana nemadofo. Hatizivi ba zviri kuitika mutana uno. No bribe ala changa mino ko zvinoita. Munovuva kuti hatizivi. Ichimanyepa. Imi. Kashirai mhosva yenyu. Imi. Musadaro bai. Pajenya apo. According to government, hakuna one. All the people there were relocated. Anyone ari mujenya izvozvi kudhuze kudhemu illegal settler. Mari makai. My illegal settler ari kurwira land yehurumende. Masabhuku pasera parutengesa state land. Mese pasera pomujeri. Endai vakomana dai munyase kuona zvira mundipe report yefull report yekuti my legal settlers ari pasera pomangana. Vari kuita sei? Endai next. Nemasabu wacho.